Mapo maona kuti zuva raenda karanyura ka. Nyaya dzakadai. Urukanganwa dare napo. Kuti mafadisi. Ngiredi. Ndoimisa chokwadi pamberi pedare pamberi paMwari ndichataura zvitauro zvechokwadi ndinoimisa kutaura chokwadi pamberi pedare pamberi paMwari ndichataura zvitauro zvechokwadi ndinoimisa kutaura chokwadi pamberi pedare napamberi paMwari ndichataura zvitauro zvechokwadi ndipewo masamoni acho Nonzi Emil Darko. Nonzi chikazi. Urunzwa sei? Uwara. zviri nani Famba uguro famba. Iye mkuru wacho anombosimuka uyu kana kumba flat 00 Leonard wakadii ndowandibatira mbavha yangu wakazvigona sei kuti ubate mbavha ndagatambura changamira chii chakaitika kwamakore mangani makore rino ratapinda ranga rari 4 years ambuya munonzi zita renyu Asa Mugadana mane nguva yakadii muchitamba henyu navakavarambunguva gore noranga vechi2 naiona zvokuonana sei changa chashayika kumba kuti muzochiwana kuna karambanguo chii mari here kana kuti chinhu chacho kana kuti asi kuti mukomana uyu akauya kumba vanotora munhu auya nditi amaita kudza ndoda muriwo ndapane mombe yangu yange yafa ndamani muranda sana pano pamushoma vandoda odhora chete ndipandapima muriwo uyo ndipandamupa zvikanzi muriwo ndakusiya panapa ndoda kuenda kugarden kwandedzoka ndidzoka ndichiutora ndakati akwadiwa dedzechi amaikendi vanzaiwa ndidzoka nditaise ndichiutora zvichiwa iye akaenda kugarden vandaenda kumusakani vanatenga zvandaida ndichidzoka iye ndifunga akasvika zvokuma9 vandindazotase ndazotora muriwo wangu vandahaura ndichi vandamutambidza muriwo ndivanditi amaita kudzwa zvakadii kuti titambe tese ndakati iwe kutamba tese kwekutaura ndekwenzira ipi zvikanzi kukuti tidanane ndakati inda wataura kudaro zvikanzi zvinoita murume wenyu matenda kubhora zvakawanda zvokuti ndikwanise kuita sei handikwanisi kuudza ndikandati ina ndese ndefunga ndaadi makore vakaenda kubhinga vakanogara vakadzoka vakandona ndiripo vakaenda kumazuva vakadzoka vakandona ndiripo asandasese asati ndazviita zvikanzi kazhinji kacho wakwana ndichiramba wachi nevakadzi vevanhu ndinge ndisina kusvika ndakata sei ndakatsigira kana ndisvika ndakata sei ndakatsigira ndifunga ndotanga wata sei kudanana kwatikaita tadanana takabva amai vacho vaitozviziva kuti ndodana chini mwana wakanasisa vacho vaitozviziva saka tadanana kudaro vakabva vatanga kuda sei vakabva ndopa vakatanga zviziva vatanga kutibvunza kuti vamaita kuda chii chiri kuitika ndakati hapana imi muita sei muri kungonza nevanhu ndezvechikuru hapana zvatita sei zvatrukita zvanzwa right ndichata sei ndichata zvandichaita vatagara ndifunga kubva ipapo takabva tambomira kuonana ndifunga 8 months pasina kuonana apo ndopatikazonana apa kuzosvika mukomana ndasangana naye ndifunga ndichisangana naye ndakamubvunza kuti iwewewe ko waudzwa nani kuti baba takudza hapa
zvikanzi ndafunwa nani, ndafunwa nakule vangu kuti tiri kutaura. Ndibva ndati ho, alright. Ndibva nditi kwidza chini ndikagoronga. Ndibva ndakwidza ndikagoronga. Ndakwidza ndikagoronga iye akabva atera. Ndibva svika ndibva tagara. Ndibva tanga kurukuredza nyaya dzataikurukura. Saka ndibva nditi apa tata ndichitata nenguva tina kuonana. Ngati zvingoti 2 minutes vatatise vataenda. Ndibva ndati iwewe andiri kuziva kuti mashoko ari kubuda nevanhu vana kumanza here kuti ini ndakagadzira. Zvikanzi izvo kugadzira ndakati sei ndakazvinzwa bva nditanga ndati sei nditanga ndaona. Ndakati iwe uda kuona nenzira ipo wakanamata zvikanzi ndikanamata ndingoda pungwe kuti ndiri pamusoro. Saka imimi mati akauya achitsvaga muriwo kumba kwenu. Ndobva mamupa muriwo. Ndibva usiya kumba. Saka kubva ipapapo paakangoya muriwo makabva mangodanana musi iwoyo auya achitsvaga muriwo. Aiwa kuonana kwedu saka ndati kuonana kwedu zvanga zvizvi apa neapa anga zvizvi kuti everyday. Saka makangoti paakangosvika makabva mangoti chanzi ndobva mangomuda musi iwoyo sezvo zvainetsa kuti muonane. Aiwa nawe manda kumuda musi akazodzoka. Amai, imi muri kuti makange maziva kuti makagadzirwa ndizvo? Inde ingonzwa nevanhu. Indibva ndazivabvunza kuti baba taudza ichokwadi here kuti makandigadzira. Zvikanzi munhu akagadzira munhu aatese haatauri. Saka imi maingonyumwa. Asi masingazivewo. Ndasingazvizivi. Asi dai makaziva kuti makagadzirwa maizomupa here bonde ucho? Semapira mukamita. Iyewo semunhu aida kuona, aida kuona kuti chokagadzirwa here. Aida kuona. Saka kurevera kuti imi makangotera zvaaida because iye aida kuona nemaziso ake. Aida kuona nemaziso ake. Saka game ndobva rarohwa. Ndobva abva. Ndokuenda kumba kwavo. Vaenda kumba kwavo. Ndobva ati zvinhu zviri right. Ndobva radoka. Mangwana acho manheru. Saka tichatanga. Ndobva zvikatanga. Waita sei? Chii chakaitika wapedza kuita game? Pamusoro changamira. Inini zvakaitika ndezvekudaiso. Zvokuti inini musi wakaitika nyaya iyi ndakabva kumba. Ndimo ndada kutakura ndenda kutara. Ndatakura munhu wangu ndakwenda naye kutara. Mai ava inini nanane nguva 7 months tisingaonani. Mushure mekunge ndatombovaudza kuti inini mai nemi ngatisiyanei. Murume wacho akatombowandira achonza nditaura mashoko aya. Akasvika pakubudikira akatouya akati shuwa ndanzwa mashoko achitaura newe murume uchiti andichada chi maita kudza. Asi ndina mhinduro yandanzwa kune mudzimai wangu handina kuinzwa yakajeka kosi haana kupindura kuti andichada. Ndofunga waiwa achenda chera mvura yakukanya zviti natondomukura. Ndabva ipapo ndatakura munhu wangu kutara ndokadzoka. Ivo vakasimuka nasekuru wangu futi vachitanzwa kwenda kutsvaga bhiri ravo dzanga rakabiwa here kutano karoyi. Ndikasvika kumba ini mudzimai wangu anga asipa ndanga ndinofudza munhu. Ndifunga pana bamunini wake murume aripo pano. Aiuya pamba pangu nguva nenguva achiti ndoda kubhaiki ndira kuenda kwandada kuenda kubhaiki ndanda kwanda kuenda. Munin'ina wake iye akazviziva kuti murume shamwari yake yabuda. Uyu mukoma wacho abuda. Ndokuuya. Ndobva nditi ndatumiwa namaita kudza hanzi vada kukuona. Ndikati vada kundoona kupi nokuti ini maita kudza murume wacho akataura kuti handidi kuona kamene chi nemukadzi wangu. Hanzi vada kukuona kuri kowa. Ine ndaga ndine jeni yangu yanga ndinayo kwenda kunogadzisa bheki rangu musakanini kozi anga rakadambuka mabhireki. Ndikati alright. Sizvo wagatura namusakanini saka chiri gati tiende tese. Ndofunga ndakasimuka anonzani? Anonzi Ken. Ken. Ndofunga ndakasimuka inini pamba nemukomana uyu. Ndosvika muri kowa. Vanga kuma round 55. Ndokuona mai ava vanga vakasiya bhaketi ravo ndofunga pomwe 100 meters kwavaichera mvura. Ndokuya kurodhi kwangu ini ndaiburukana nebhaiki. Vakamira musaidi mekowa vakapfeka sketi yasvika muno. Ndobva ndati ndisandasvika muri kwa imomo mukomana uya anga ndinaye akatanga kuti vanditi ndomudanzi vanomukuona kubhaundi. Ndati kubhaundi ndakati handeidarikira hapana munhu. Ndobva ndadzika ndokuenda parikova ndosvika shona mai vakamira pa ari parikova. Ndobva ini pamfungwa idzodzo ndakatanga munhu arwa nedhimu kana munhu akatanga haanazonzwisisa kuti chichakaitika panguva ndakavaona. Ndobva mukomana akati ndo mai vangaita si vanzada kukuona saka iwe chimira papo ndiyo ndimai guru wake. Tofa ndakaburuka ndati iwe chitimirira pamusoro apa ndizo nyaya yada kutaura. Mai vakanditi ivo vakapinda pamberi vakanditi weya kuna zvingati timira pana parikova iwe chitira kupi kuno pasaidi panenge kwakaibuda zvanzi iwe chitira papi ipapo. Shuwa ndakaenda paipai ndokusvika vagara pasi ndofanana namira. Ndobva vanditi ko inda kurova. Ndakati
ingwaniwo kuti ndinda kurwa handi murume wako akamboti garisa dare pachitaura kuti mimi zvamuri kuita mimi siyai zvamuri kuita ingwani ndakataura wandakati ngatisiyanei akanditi hazvina basa zvi baba takudza vabuda vapo vaenda kupi vaenda kutauni vaenda tsvaka ravo shoko randatanga kuvaudza mai vaitoda zvokuti ndirare navo kuzi vaitaura vachindibata-bata indakamira chiramba kugara pasi ndobva vatanga kutaura kuti indakavaudza shoko rekuti mweya wangu uri kududza kuti makagadzira ndindatanga kuvaudza shoko iroro vandakatora ka 3 kuti ini ndikuona kuti makagadzira vakanditi sanhara vachinditi hapana zvakamboitika asi nhana yangu yairova pamwe ndandakamira ipapo shuwa ndakasvika pakukurirwa ndokubva ndarara navo maya panguva yandakarara navo ndifunga ndakabva papo zve15 minutes ndakutira mukomana weya ndisvika paya ndamuna pasisina anga aita kura bheki rangu aenda musakaneni ndosvika kwikwi ndakakanzwa kudumbu rangu richioma muno ndini ndega ndakadaka nepamba pana mama asi handakuvaudza panguva idzo kuti ndine zvandiri kunzwa ndiri kufufutirwa handakutaura ndakabva ndadarika shuwa ndobva ndaenda musakaneni ndosvika kwikwi ndokuona baba munini vaya ndobva ndavati shamari ini dumbu rangu riri kuziva shuwa pandasara paipe ndasangana namaiguru wako sezvo ndowatumiwa kwezini handabva ndakuona bva ndabva kutara iwo ngobva neshoko kuti matadza rakukuona but ini dumbu rangu kuti se rakurwadza ndobva nditi hapana zvaakamboita mufesi uyo hapana zvaakamboita ndobva ndati right shuwa ndakabva ndobva ndadzokera kumba ndakasvika kumba inini amuna menini vangu vanga vauya ndofunga pandakasvika dumbu rangu rwadza zviri kure kure handakwasange ndichiudza mudzimai wangu panguva iyoyo ndobva tatora ndakadya 3 musuku ndobva ndanzwa kuti dumbu rangu rakuita kuoma ndobva tarara kuseni ndakakombanyongonzwa kuguta tikati nochera nzungu takanochera kumunda nditochitanda nawo mushe mushe dzakuma around 5 kaunonodoka mukadzi wangu anisira mvura yekugeza ndobva ndageza ndokupinda mumba ndabadza hangu TV panguva yakati achigara nditora hangu mvura yakatonhora ndimbonwa ndakanwa 1 cup ndonzwa dumbu rangu ndotanga kuita se kuoma ndakamboshingirira ndiri mumba kusvika panguva yekuti inini panapa ndinonwa kufa panapa ndikapinza mwana wangu bhizi ini ndine zvandakaita kuzi pandakabva ndisanga nemukadzi uya waya ndopatanga zvimba dumbu rangu ndopandakabva ndaudza mudzimai wangu aitobika ndikati shamwarika nyaya waifungidzira yeye ndakuda kuchipupura chokwadi pamberi pako wakadzivirira here kuti wanga usina apa takasangana pana asina kudzivirira asi mashure uko takambosangana idzivirira ndobva ndavaudza paipai mudzimai wangu sho wakavhunduka aitange semunhu anokacha madzo kaurwa hwese wakapinda mukati panguva idzodzo akabva nditi mukutaura chokwadi here ndakati shuwa yandiri kutaura uzvita kuti mawatomira panapa ini chanda kutofunga ndechekuti ndiende kuti muridzi womukadzi ndinopupura chokwadi kuti ndozvandakaita kana asi ari ndiye akaita zvinhu izvi akwanisi kundirapanura asi kana asi ndiyewo handina option yandakaita but ndinoziva kuti pandakasangana nemudzimai uyu ndopandanga zvimba dumbu rangu shuwa takabva ipapo ndokuyambuka ndokuenda pamba pababa wacho takasvika pababa wacho ndokuvaudza kuti ndozvaitika ini panguva inasakwanisa kutsanangura asi mudzimai wangu ndiye akakwanisa kunge achinotsanangura kuti ndodambudziko tasangana naro ndobva ati but mukomana hapa iye anga aenda kwakarwe kwake but anga akudzoka murodi ndobva afonero zvakanzi ndakutosvika ndimirirei ndofunga kwadza akafonwa akatanga kutaura kuti ndazviziva kuti ndozvaitika arikoko ndokubva ati orit ndosvika mai manje ndobva tabva pamba paipai ndifunga panguva ina ndakutokundikana ndakuta mweya wekudhonza baba wacho vakabva atibva ati aiwa ngatibvei panapa ngatiende kupi kumba kwake unofira mumba kwake unofira mumba pangu ndobva tasimuka ndokuenda mumba kwavo ndifunga panguva idzo ndandafona hama dzangu namama wangu nehama dzangu dzauya vaudzwa ndo zviripo ndo vanhu vakanga vakwasange kutaura naye iye akabva asvika takaungana pamba paye ndobva ati ko indi akuungana pamba pangu kwakanaka here zvakanzi kwakanaka zvishuwa zvakanzi dambudziko yatika nderekuti mukomana waye apanapa chipupura chokwadi chake kuti akarara nemudzimai wako but ari kuzvimba dumbu zvakanzi zvakanzi saka panapa azouya sei zvakanzi auya nenyaya yekuti ari kuzvimba dumbu ndofunga akabva abvunzwa uyu nababa wacho kuti une zvawakaitira kumudzimai wako akatanga amboramba zvakanzi handina ndobva azoti vanhu vatoti kana pasina isi takuita se takuenda gare gare ndopakazoti shuwa ndini akaita zvinhu zvipi izvi ndopakatanga kutsanangura vachitaura namama wangu vakuti vati saka zvoitwa sei kuti kana munhu ndimi akaita zvinhu izvi mukwanise kuita sei kugadzirisa munhu kana achinge apora muchitaurirana imimi kuti zvofambiswa sei nekuti munhu ari kunzwa kudzimba kurwadziwa iye akati inini ndakawesta mari yangu yakawanda kuenda kwandakaita ndinofambira nyaya idzi ndakawesta mari yangu yakawanda saka ndiri kuda 800 US ne1 mombe pamusoro kuti ndikwanise kurapanura munhu ndofunga mai vangu ndowaita nakapindura kuti inini handina mari iye haana futi mari pari zvino mari yese anga tinaye foja yese akatengesa foja akatengesa mari yese chinja ndikagona kukubatisa pari zvino ibike riripo rachinga DCA rakatenga DCA ndonakwanisa kuti renda nemari ari kutaura ndakatenga 1.2 ndobva zvanzisa zvakutokubatisa bike then iwo kana uchingwara pano na munhu mombe wauri kutaura yochizouya
ndofunga akabotanga kakavara zvikazotora kuti bhaiki racho ngaruwe. Ndofunga bangu vakasimuka neshamwa dzavo dzanga anadzo kana tora chibhaiki. Panguva iyo mombe yakaramba kubatika kuzaida kuti zvise zvaikawanda. Mombe yakanetsa zvakanzi mombe anezi yazotora mangwana kuseni. Ndofunga mombe yakauya ndobva bhaiki rakauya mombe ndobva yasara. Ndobva vasvika paye zvakanzi ora takuita zvatakuchira tichiorona munhu. Ndofunga vakaenda nemukadzi wavo vakamboti ziva rikoko. Ndobva tazozoteerewa ndokuya akaine mvura yake ngari mukapu. Handina kuzotenga ine but ndakaziva kuti mamune ndimadhaka tanga tiri mukati. Ndobva ati achakumwisa mukadzi wemvura iyi. Ndobva ndimwisa mukadzi akati usacheuke unoita nemadokero. Shuwa ndakataya. Ndo panguva ndakanzwa dumbu rakaseera asi ndataka kurwadziwa. Ndandakurwadziwa zvakanyanya. Ndobva nditi zvangu zvatoita azviperi hafu. Zvinopera zvishoma nezvishoma. Ndati alright. Shuwa takabva tasimuka ndobva taenda kumba. Ndofuna kusvika kumba dambudziko ramba ngoti ndaimboti takatanga rorwadza tenga tirozvimba. Ndakati rorwadza tenga tirozvimba. Baba wacho akamukira kuseni nemwana wavo mukomana. Ndobva vauya kumba kuseni vachindibvunza kuti zviri sei. Ndakati so far hapana exchange yachinja. Ndiri kuramba ndingoita se ndichirwadziwa. Zvikanzi alright. Saka isusu tinoudza mukomana kuti ndo dambudziko rako shamwari ndinoda se harina kupera but iye tamubvunza kuti wakaita zvinhu chaizvo here. Akati ndakatopedza. Ndofunga ndakaramba ndichingorwadziwa. Kupesa azotaura kuti kana zvichinetsa imi munoti zvinhu zvangu zvandakakuitira zvokunoka kuitirai. Chiuya mutore bhaiki renyu muende kunotengesa nemombe yacho mutengesa mufamba muenda kwamunoenda kuti mupedze dambudziko ripi rarinaro mukomana. Ndofunga isu panguva iyo zvakatanga kunetsa kuti iye atitore bhaiki iye achiti ndakazvirangwanisa kuzvipedza pamwe zvichapera. Ndangoramba chirwadziwa kupedza ndatomba kumba ndaenda kunogarana namai. Pesa ndatozobva kumba ndandana karoi ndakufamba ndizame kubatsiriwa. Dambudziko rakamba rinonetsa. Takadzoka. So patakadzoka kunoko takazonge tagara pasi ndokuona kuti nyaya yekuti tirambe tichitaura tega sezvo uye ari kuita nharo kuti iye handikwanise kunge ndichiorona munhu zvisina kwana. Chiriga nyaya tichizisa kuna Changamire. Ndo kusvika kwakaita nyaya kunoko. Asi zvako iwe uri kuziva hako kuti wakaita musikanzwa. Ipapo ndoti wangu Changamire. Wakagutsikana here nokuti kuti umpe bhaiki nemombe imwechete? Wakagutsikana nazvo? Inini panguva iyoyo handina kunge ndakagutsikana nazvo nokuti inini ndairwadziwa ndachandakwanisa kutaura. Dzaitaura ihama dzangu. Kuti isusu munhu wacho ndiyakabatikana asokwanisa kutaura. Saka kuti isi tuti anozviwana kupa nokuti izvozvo tingoti oye mari yacho chiripo ibhaiki chatokwanisa kukubatisai. Kuti iye kana achinge magona kupora muchitaura. Asi pari nhasi wanani iwewe uri kutaura zvinenge zviri kunzwika wakambenge usingatauri kumashure. Nhasi voisi rako riri kubuda tiri kurinzwa. Unoti kudini hama yako yakakwanisa kukuregedza kubva padambudziko raunga wasangana naro? Inini ndinokwanisa kunge ndichibhadharawo kumutadzira kwandakamuita. Saka taiya kuno kuti yananisiyo kana zvigona kubhadhara ndobhadhara mhosva yangu yandakaita. Sharamba uchidanana here nomukadzi wake? Ini mukadzi uyu handirambi chidana naye nokuti mukadzi uyu ndakatorambana naye. Asi zvakaitika panguva iyo handina kunge ndakanzwisisa kuti chiini kuti nana ni 7 months. Mukadzi ndatanga kudana naye muna November 2024. Ndobva ndarambana naye ini muna September 2025. Hapa ni 7 months tisingasangana. Kumashure uko maimbosangana kangani? Zvokutosangana iye ndaita zvokutonditsvaga nokuti nini ndasingatomutsvaga namufona iye ndaitotsvaga vanhu vaituma kuti koinda kuruwa mazuva ano kana ndiri pamba pangu aigona kungouya kana nekumunda akagona ndiri munda aingouya achingokrosa ari kumunda achingonditsvaga. Dzimwe nguva nyange ndiri kupi kwandiri pabasa rangu aingona achingobudikira ikoko amuna kuti murume wakabuda chete aiuya achinditsvaga. Leonard wati vanhu ava wakatanga kuziva zvinhu izvi 4 years ago mukadzi wakati 2 years. Ungakwanisa kunditsanangurirawo kuti chii chaitika kuti usvike pa4 years? Inini kuti ndisvike pa4 years mukomana achiuya tongoti achiri kugara kwamai vake asati auya kwaari zvese kwatiri tese. Mukomana uyu taifamba tese titamba tese bhora. Aiti akanzwa kune bhora aindiudza anga asingaregi uyezve anga asingatondisiye uyezve ndini andine bhaiki yanga asati ane bhaiki. Iwe unotamba namba chii? Ndaitamba namba 5. Iwe waitamba namba chii? Ndaitamba 9-11. 9. Yokugoesa. Alright. Right, mukomana auya kuzogara 2022 ndogorera auya mukomana takachaya tese zvidhina. Mumwe wangu auya kudhuze sezvo
zvanakidza kuti kana takuenda kubhora toenda tese sezvo tiri vanhu tisingasiyani. Takachaya zvitinha pamwe chete zvake nezvangu. Mombe yatushandisa dzangu ngasati ane mombe dzakakwanira. Takatapedza zvese ndichitomubatsira. Kunovaka dzimba dzake ndakatonomubatsira ndatobata mupeni papo ndatovaka. Tapedza takazoti kumamberi ndakazoona zvakutanga kuchinja. Gore roro richingonoti pere chachatova chirimo zvatanga kuchinja. Mafambiro ataita pamwe pacho akumboenda kubhora asandudze. Ndozongonzwa kuti nezuro anga ari kubhora kwakati akazodai indobvunza kona iwe zvafamba sei nditi nyaya iripo ndekuti paipe ndakangozobuda zveimagine ndasina kana mari mufoni ndobva ndangobuda ndobva ndaenda ndati hawo. Saka kumashure kwacho ndobva ndazoona nemukadzi wangu takunetsana kuti aingoti weekend yega yega Sunday ndamboenda kuSunday. Pamwe pacho paifoniwa kana zvokuma 4 zuva rinorereka kune hanzvadzi yake kuti uye mundirukewo pamusakaneni. Indoti uyu munhu wechidzimai haufaniri kungochibuda pamba nguva ino. Ndongo inofanira kungochitodzisa mvura kana kuti wakutotanga kubikira vana kana kugezisa vana. Mukadzi semunhu anenge ane appointment yake taitanga kukakavadzana zvoita ipopotedzana zve4 years dzese idzi hapanga pasina kana rugare. Saka inini semunhu akakura wakaita vana vangani pa4 years uyo achinetsana uchifungidzira kuti hapana kana mwana kozi mwana aripo sofa mudiki ane 5 years. Mwana ane 5 years wako iwewe nomukadzi uyu mune vana vangani nomukadzi uyu? 3. Mudiki ndi ane 5 years. Saka pavana vaingoenjoya pesa apa pa4 years. Okay, endera kumberi. Saka vanhu ava vaiti nyaya ikaita kunge yanzvika vaigona kugara zve7-8 months zvokuti haungasingatombozvifungidzira kuti vanhu vari kudanana. But nenyaya yekuti munhu anenge achienda mumatownship mongoziva matownship vanhu vanoona kuti mafambiro akuitika haasi. Asi ini ndaiti ndikazviona ndikazvinzwa ndobvunza mumwe wangu ondirambira ndonobvunza mukomana koshamwari matambiro acho ayapi matambiro atakuita aya bhozi asi ndomandoiziva. Mukomana tonditi ndiziva. Saka rimwe zuva zvegore zva2024 madzimai akabva anowacha inga iri Sunday. Vandati manje wanowacha Sunday taida kuenda kuSunday. Saka unozouya toenda ngwani. Ndobvati mai manje ndobva aenda. Saka ndakaona anonoka. Ndobva ndatanga kufunga nyaya iyoyo ndakati nenyaya yakataurirwa paipa kuti mufesi ari kufambidzana namadhamu vangu rega ndiende ikoko. Ndichibva ndafamba ndobva ndaenda kuri kwako. Shuwa ndasvika kuyo papa nevanhu vakawanda parwizi ipo papo. But mukomana uyo anga ane plani dzake dzekuti aone munhu vataure zvokuenda kuSunday. But vangasingakwanisi kunge vachitaura nenyaya yevanhu. Saka ndakabva ndagarawo zvangu padenga so pakavharidzwa negadheni ivo vanga vari murwizi muzasi ndobva ndagara. Saka mukomana akaenda so munhu ada unochera mvura kutsime rainwiwa mvura kusiri kutsime raichera mvura yekuchaisa zvitima. Ndipo akataura namadhamu. Vatanga kutaura ndichidza zvese zvavaitaura papapo vachiti ko iwewe murume wako akazozviziva uyu akatoti inini nyaya iyoyo haifaniri kutoziva bhozi murume wangu angozviziva pararamike ndanoti hasha dzaanadzo hadzina kunaka. Ndobva ndagara ndobva tanga kutaura ndakagara uyu achibva azonzi saka iwo kana murume wako ataura kuti achikuomesera toita sei kumapeto kwemechi racho. Uyu mukadzi ndobva mhene zvaunenge wafunga iwe ndozvatoita. Ndobva ndabudikira paipa ndobva ndasvika. Shuwa mukomana akamboda kuramba nyaya yake. Ndobva ndamuonesa ndati ndo first and last. Ndikutanga nekupedzisira kukutsura nekukuudza. Mukomana akabva nditi sorry shamari ndiri kukumbira uchiregera. Ndichibva ndazoenda wasati waisa pin code yako. Ndanga ndisati. Ndobva ndaenda kuna mai vacho. Ndobva ndasvika kuna mai vacho. Mai vacho ndobva ndavaudza ndozvikuitika so. Mai vacho ndobva vati alright ndichamutsura mukomana. Ndobva papera mazuva ndobva yadzoka nyaya iyoyo yakupinda munzeve mangu handingazozvise kuzoita basa nazvo still bhozi vanhu zvangotaurirwa nevanhu. Zvakanzi iwo ndiri kudana nemukadzi wani wemukomana uyu uri kunyepera kuti mukomana adana nemukadzi wako. Ndati alright zvakanaka tichaona kuti kumapeto chii chichaitika. Vatagara gore rakapera. Mukomana inini ndakabva ndatanga bhozi vaifona pafoni. Saka ndaiti ndikajusa airtime mufoni ndatati nefoni 1. Mukadzi ndati ngatishandise foni 1 ndati mukadzi ndaiti ndikajusa foni ndisati ndatoshandisa airtime yendoona mane 60 cents. Ndobvunza kuti ko airtime yangu yashanda chii? Iye aita vakafonerana aidhirira makozi. Ini ndobva ndati alright. Ndobva ndatora foni ndobva ndaiseta memory card. Aiwa ndakuisa call record. Ndakabva ndaisa iyi. Ndakabva ndaiseta foni iyi. Ndaiseta foni iyo kuti pakupinda call yake
ichabva yauya kwangu ndobva ndatenga foni andanonoka bva ndatenga foni ndobva ndapa madzimai foni ndobva ndatenga line ndobva ndavapa line ndobva ndagara saka mukomana aiti akafona yanga asingazeti ko yake kuti angasvika kwandiri ndozosvika saka ndaisvika kumba ndobvunza mudzimai iwe ko ikusvika kutaura zvakati zvakazvifamba sei mudzimai oramba iwe yangotorongesa mudzive chete mudzimai oramba chingotera zvautaura ndomubvunza mukomana ndaitomubvunza straight nezvaataura uyu ndomubvunza nezvaataura vairamba vese asi vaitadza kuziva ndikuzvitora papa kuti munhu ari kukudza ari kunyika kuti alright zvakanaka saka ndakazoona kuti zvandiri kuita izvi asi ndizvo ndobva vachinja futi strategy ndobva vaichinja ndobva ndazoona rimwe zuva kuti vanhu vachinja ndobva aiti akaenda kumashops time dzonoenda ini ndaitera yaranga singandione ndatera rimwe zuva mudzimai akudzoka mukomana amhene kwaaibvawo nembudzi ndobva misa bhaiki rake parodhi mudzimai akudarika ndobva ashedzewa aidarika neimwe rodhi ndobva mushedza ndobva aenda payo saka ini ndakazoita mistake ndakakasira kusvika paipai mukomana ndobva ati nyaya ndadedzera gogo vangu pana painyaya yekuti ndachida kubvunza kuti ko ndakanzoti kule vada kundiuraya vada kundiurayirei ndobva ndamubvunza mukomana ndati saka iwe nyaya yakuremerere kunge uchisvika pamba pai uchindibvunza iwo zvakanaka totaura pane kuti ushedze gogo wako parodhi pana muri tikudai ndobva ndangoitora senyaya isina basa ndobva ndati alright zvapera ndobva ndaenda kumba mukomana ndobva aenda saka ndakazozoona kuti inini vanhu vakundita romba ndikutera mukadzi plus ndikutsvaga nyaya ndisingadzibata ndopa ndikazosvika kuti ndinotsvaga sekuru vakazondibatsira saka vakubatsira sekuru ndobva warova pin code yako mudzimai hauna kumuudza kuti pin code ndarova mudzimai handina bhosi munhu aindiita semunhu akachenjera okay asi yanga kunzwa nevanhu kuti pin code haanayo ipapo anenge ada pati nzvenge mudzimai bhosi isati yaisiwa pin code inini ndandisina mari ndasati ndane mari ndataura nasekuru vangu ndobva ndipa nhamba ndobva ndataura navo saka ndasvika kumudzimai vakanditi enda unobvunza mudzimai wako kuti achiri kuda kuenderera mberi nazvo here kana kuti achasiya andipindurewo pafoni shuwa vakataura vese nasekuru yemudzimai vasati vagadzira pin code vasati bhozi ndandashaya mari saka kwakuruda taya kumuchichidzira kuti pamwe anogona kuti ase kurega mudzimai ndobva vataura vese akati sekuru inini ndakasiya zvakapera ndobva zvapera saka inini ndaiona nemamovements aiitika mukomana aiti dzimwe kwakabuda pamba pake waigona muona achimiramira pamukova bhosi padhuze havasi parefu achimiramira pamukova pamwe pacho madzimai aiti akangoona ivo vakangoti damboenda kumashops vakakwidza kumusakaneni mukomana waimuona nguva diki bhaiki rake rakuyambuka wakukwidza saka ndaingoti pane zvichiri kuitika saka ndakazoti rega ndingogara ndasaina pamari yangu ndikaita ifoja iyoyo ndobva yekutanga US ndakamupa 700 ndakamutambidza mumaoko make ndati ndandikuda kuchengeta mari gore rino ndanoti ndikachengeta unozoti ndadya mari saka aya mabheozi mamwe ndakamakamura iye ndobva ndamunyepera kuti mabheozi aya abatwa ndakabvisa anga nefoja yakanaka yanga ripo saka sekuru wakawapa mari $800 vakakuchaja mari yakawanda bhozi iwo vaitotaura kuti zvinhu zvauri kuda sezvo kutaura ndezveemergency saka kana zviri zveemergency toita kutongoita zveipapo ipapo nokukasira asi kana usingadhaute zviripo saka inini nyaya yekushungurudzika nenyaya yevana vangu mainda asisina madhauti saka vakakupawo kufutunutsa dumbu here kana kuti wechi inini vanga vakandipa vachiti wechubu ungori umwisewo ndini ndakamwisewa iwo ndokagadzirwa inini ndini ndakagadzirwa uyo haana kugadzirwa aiwa uyo haana saka izvozvo uyo haana pin code ndione pin code but iko zvozvo uyo haachakwanisa kurara nomwe munhu uyo haachakwanisa bhozi ropa rake rangofanana nerangu saka munhu paanorara nouyo akurara newe Alright. Ngatiti wewe sekutsanangura kwauri kuita iwewe ngatiti wazoitawo mumwe musikana wawazochivawo samwe kana imwe single lady yawachivawo samwe ukanga wadanana naye iwewe inogona kuzodanana nemwe munhu here kana kuti anobva angoita same problem iyo ana kana problem bhozi uyu ndakadetemba mutupo wake nezita rake tichijoinidziwa saka vamwe vese kana vakatonzi ndadana navo hapana dambudziko anogona kutorara nemumwe
haana dambudziko. Ngatiti Asi iye chete. sezvo wadai so iwewe uyu zvechokwadi imbavha yaikubira wakwanisa kubata mbavha yako. Ngatiti nhasi iwe waita accident wafa, uyu akasara akadaro, chii chinozoitika? atoo murume ka Ipapo ndanga ndiri pakutopataura nasekuru vakatonditi iwewo tipedzerana, mapedzerana ndikawana zvangu zvakandikwanira ndikusunungurai neniwo apa sekuru achiri kuda zvimwe. sekuru wanga akataura kuti vachipedza apa vachapedzerana naye. Iye achaenda kwasekuru unopedzerewa kuti zvinhu zvake zvinge zvakamunakira. Ava sekuru vari pedyo nekure here kana vari padhuze nekuno? Sekuru vari kubhinga. Bhinga Karoi vanoita zvokuona. Ari kudiwa kubhinga ndeupa mudzimai here kana kuti mukomana? akaputadzira. Akanditadzira. Uyu mukomana uyu Ndopaachanopedzisa kugadzirwa kuti sekuru wake vasimuke ka. Because haasisina chinhu achidhori. Ipapo pari muzika. Warinza dare rakwe. une mudzimai here? Uri kuti udine zviri kutaurwa nehama kuti unofanira kuti uzoenda kubhinga kuti unogadzirwa injini itange kuri unotiwo kudi? Asi uri kunzwisa here kuti patsananguro yaari kutotaura zvinotorevera kuti iwo unofanira kutonowirirana sekuru avo uchibhadhara zvavari kuda kuti iwo ukwanise kuzorarama zvakanaka mumba mako muite zvakanaka? Hey, uri kuzinzwisa? Saka kana uchiti panokuremera uchazviita sei? Boy ndo zvazviri. Ukatiwo zvaaida iye aita, iwewe ndiwe wakatoenda kumba kwake, asiri akaya kumba kwako. Apa pakutoda kuti iwe ukwanise kuzvininipisa kuti zvinhu zvako zvikufambire zvakanaka. Because iwe ndiwe mbavha yakaenda unoba kumba kwako. Uyu anga akachengetedza chibage chake mudura, iwe uchipaza dura rake. Saka chakutodiwa ndechekuti iwewe ukwanise kuzvininipisa kuti zvinhu zvako zvikufambire zvakanaka. Waone here kuti una 1 2 uri kuziva here kuti wewe kuti uzokwanisa kugara pawakagara pakatasana neni, ndakakumbira mukomana uyu nebaba vake kuti vagone kumboyonora zvishoma zvaakaita izvi. Akaudzwa nasekuru kuti arijuse pawa remushonga yake kuti umbokwanisa kurarama izvi. Kuti waingorwara ukasingazivi kuti zvii zvakaitika. asi unozviziva here kuti kune vamwe vakatoita tsika seyawakaita vakatofa? Unozvisa? Unonzwisa here kuti uyu kutobvuma kwake itsitsi dzaakaita aifanira kungoramba kuti handizvizive? Unozvisa here? Unonzwisa here kuti wewe kutonzi uende kuna sekuru uko ndo zvichatongoita kuti iwe ukwanise kuzoramba uchienderera mberi neupenyu hwako kuti ugone zvakanaka? Unonzwisa here? Uyezve chive chidzidzo machundu kuti mukadzi womunhu ichi abate. Saka iwewe sekuru ava havana here miripo imwe yavakataura kuti uyu anogona kunoripira kwavari kuti vabatsirwe? Sekuru vachitaura vanga vakataura kuti vanongoda mombe chete sezvo ndandataura kuti muzukuru wangu. Saka iye nekuratidza kuti bhaiki ranga rauya nemombe iyeyo ngoda kuti mombe ichienda uko. Mombe nebhaiki izvi zvanga zvisiri zvanga zvachadyo. Asi ivo nekuda kwokuti 800 vanga vasina ndo vakati tine mombe nebhaiki. Ndo zvanga zvauya kuti zvinge zvichisvika pa 800 yanga vataura. Bhaiki rota mari. Hakusaziva bhozi ndandakavati tengesai bhaiki renyu motengesa mombe yenyu ndinguda 800 yangu. Saka ivo nokuda kwokuti vakaona kuti zvinhu zvavatorera nguva semunhu ari kurwara. Iwe ngoda 800 yako. Ndio ndaingoda inini yanda ndakabhadhara. Unayo here 800? Unotarisira kuiwana rini 800? Ukwanise kudzorwa bhaiki rako wopawo 800 yako. Uri kutarisira kuti ushanda hauna here dzimwe hama dzinogona kubatsira? Because kutarisira kushanda kahunge iwo uri right. Imbosumuka mukadzi wake Toni. Mukadzi wemurume uyu? Ira zvako ipapo hausavari zvako kuno.
kuno kune makuna ari kuno. Asi wanga usingagutse murume wako. Chii chakaitika kuti murume abude asiye iwewe kasiponono achienda kuna dhafu dhunda? Ndofunga ndakatarisa mai ava ndigogo vangu ndichivati gogo vangu sisi vavo vakarwa nehanzvadzi yamai vangu. Pamusoro pazvo titamba tese bhora remadzimai rere rakambomuka riye tichiuya sezvo chigogo andei kubhora tichienda kubhora todzoka ipapo vaikumba kwangu mazuva ose vachiakumba kwangu mazuva ose aitsika nditsike yangu zvisingaiti ndichitovadzawo matambudziko mamwe andaisangana nawo kumba kwangu gogo murume wangu ari kudai murume wangu ari kudai iwo vodzoka ipapo vaenda neweseri vodza murume wangu kuti mukadzi wakautara zvakati ndo ndazobvunza ndikati segogo muchidaro dzvene renyu riri papi kuti imimi ndakudzai maproblemu yangu ekuti mufanira kunge muchigadzirisa imimi mukwena neweseri muchitaura zvinhu zvakadaro ndobva tatombota kunge tanyarara ndofunga ava baba ava vakambobuda igore rakapera last year ndobva vaenda kwavakaenda. Ndaida kungoziva kuti iwewe rudo rwako nemurume wako rakamira sei. Sangamire nini ndiri kurwadziwa hangu ndoda kuti nditsanangure zvikundirwadza pamusoro pamai ava kuti sei vakandita zvinhu zvakadaro ndokuti ndikwanise kunge ndichitsanangura zvinhu. Ndofunga tabva ipapo vanga takagara mukicheni vati ndavazomuka ndobva ndabuda ndinotarisa foni yangu bedroom ndofunga ndakasvika semunhu ainyumwa ndandaoneka kunyumwa bhozi behaviour yavo yavaiita inge yachinja. Mombo yakapfeka tusiketi twakadai vaiva vasingapfeka mazvese siketi yakareba vasvika pamba ndochidya vaingonyaranyara vachipenyapenya pasi makazviona kuti zvinhu zvavapa izvika izvi hazvisingiso zvemazuva ose. Ndofunga ndakapinda mumba ndokudzoka ndokunzwa vanhu vachitaura vari vaviri zvikanzi toita sei mukadzi ndaibvunza murume zvaadzoka kubasa kwanga ari zvikanzi unongopinda nebackdoor. Ndabvunza ndofunga ngwedzo ndasvika ngabvunza ndikati muti backdoor rei ngwedzo ndofunga mamudu akabva atochinja vese vakanditsamwira tagara nyaya ichingoshupa mai ava senyaya inga kushupa vangangoyekana pamba pangu everyday vachitaura zvavanoda kana vakada kundituka tikasangana kumatsime vatondipa zita anzi ndinonzi netsai ndikati ndinoita netsai pamurume wangu ndipfura murume wangu here zvinoitawo here nhai vasikana. Ndofunga takasvika kuvengana zvekusamhorosana ndofunga takazosvika chiitiko chiitike nanhasi hatitaudzani vakanga vasina wiki vabva mapangu uri kundipoma ndoda nemurume wako eni vakandituka vakashaudha vakataura zvavanoda. Tabva ipapo taenda kumba kwavo apa kunoita chiitiko chaitika ichi ndakasvika ukuona mumwe wangu wairamba paipai kuti wauda nemurume wangu tasaone chihure chiye chabatwa ndofunga murume wacho akazosimba kubatwa nevanhu achida kutondirova twanzi musataure mashoko akadaro kuti mukadzi wangu iuri tikati handiabatwa here zviri pachena ndiri kutsura wanise mutsuro wauri kuitawo wangu kuti ndaimbokutsura shamwari ndo zvandikuzama kudi kumuudza ko chauda kundirovera chii. Ndobva tagara pai ndobva tobatwa nevanhu vakadi varivasiya kundirova paipai ndotadzokera kumba kwedu kwatakadzokera tadzokera musi wokorona nafuti yakaita noise nondati haini ndoda ngoona mauriro audata sei avari kuda kuita asi chiitiko chakandishamisa chipfeko chake changa akapfeka musi wasangana nemurume wangu chakawanika ndicho chakawacha chikaoronora uyu chakaenda tsvina dzemurume iyu musi wakasangana 5 days vari 5 ndokukaorona munhu akachengeta pendi aizviziva here kuti pendi iyi ndo richaoronora munhu pendi rake ranga akapfeka akachengeta 5 days ndobva abvunzwa nemurume asati awacha zvikanzi ndora makashandisa here bva ati hongu ndobva zvanzi isa mvura mubhaketi uwache ndobva awacha ndobva isa zvimwe zvinhu zvavakaisa imomomo ndobva vamumwisa. Aizviziva here kuti pendi iyi ranga akachengeta 5 days ndotaona munhu raenda tsvina dzemwe murume waita musikanzwa kuti murume asingazvizive wochengeta bhurugwa raenda tsvina dzemwe murume mumba 5 days kuzosvika musi wokuorona munhu akachengeta bhurugwa ri airichengeterei. Pamusoro pazvo futi tanga nditi imimi kutaura chihure changu imimi makahura musi kuhura ndikati ndahura nani iwe tasaona chihure chako chiri pachena wabatiwa kwani ndichau kundinenera kuti chihure ndechipi wandekana pakombo ndati murume wangu andibata ndepapi akapashaya akanyarara achitishungurudza akada kundituka akada kunditaura maraini anonetsa murume wakasvika murume angasvika ndudza fezva nzamai vari kundiudza kuti hanzi ngatitize munomu wanyanya kuita shanje ndikati ndikuita shanje zvinhu zvandisiri kuziva here hanzi ngatitize ivo vanhu vanyanya kunetsa tienda unogara kunzi. Alright, zvakanaka. Ndaida kungoziva kuti ukama hwako nemurume wako izvizvi wakamira naye kusvika apore uchiri kumuda here murume wako? Murume wangu ini ndomuda nekuti ngadai ndasingamude changamire. Zvakanaka. Watopedza. Iwewe murume uruda here mukadzi wako? Zvakanaka. Gara hako pasi. Ko iwewe Leonard mukadzi wako unomuda here?
mukadzi ndandaramba asi mai amezora vake ndo vakati kana iwo ukamuramba achagara achengeta vana vake vari pana. Wanga waramba mukadzi nepin code wakawanza iyi? Ndachamusunungura bhozi inda ndakatomirira kuti iri dare ranga ratondinonokera ndakatoti dai ranga rakakasira semadhetsi anga aripo akazochinjwa ndaitoda kuti mukomana uyu ondichenesa kuti atore mudzimai wake ndanoti kubva kuvabereki vaizviziva vese vabereki vake kusvika kwaari vanga vanzvadzi dzacho dzadza kutomuti muroora. Unakumba mukadzi wawakaisa pini? Ndaimusunungura naiye mukomana ndaisunungura vese ndobva ndati chitora naye ndobva ndaziva kuti ndachena mumwoyo ndakutoita ungwakura. Amai muri kudere murume wenyu? Murume ndiri kumuda. Ane mukadzi wako anokuda chaizvo, saka kuti achengete vana zvakangonaka, achengete vana rumba pako. Inini ndichange ndichimbotarisa kuti kundida kwaari kutaura kunenge kuri papi. Ndakamirira kuona kuti achiri kundida here zveshuwa. Aiwa, kukuda anokuda. Ozi achaoneka nekuchinja. Iwewe mukomana unonzi zera Maki, uchiri kumudero nezvaitika izvi? Besides iyeyu uchada here kuita futi zvakadai izvi? Mai Chidumbu mabuda kutaura kuti kudii? Mai Chidumbu ari kupi? Mai Chidumbu. Pamusoro ichangamiri. Pamusoro emakurukota. Handina hangu zvakawanda zvandingada kutaura. Sezvatsanangurwa nemwana wangu abva kugara pasi. Ndofunga mukomana uyu ndikamuona iye hanzvadzi yangu. Nokuti vakaroora pamwe chete nehanzvadzi yangu Dotomba Mene. Imimi ndimi mai vemukadzi uya. Saka uyu Maki mukwasha wenyu? Nenhau idzodzi dziri kutsanangura dzaingotendererawo. Asi hangu ndine pamwe chete pakange pazondibatawo ndanzwawo nhau idzi dzisinyanya kutenderera. Ndofunga ndakabvunzawo mumwe. Ndofunga iye kana achimutora anoti ndiamai here kana kuti muroora paanga ari pandakanzwa kuti nhau dzaitika. Ndobva ndati pane nhau dzandiri kuramba dzichinyanya chinzwa pamusoro pamaitakudzwa. Zviko zviri kumboitika. Ndofunga iye akanditsanangurawo nemaziviro ake. Asi takazondinetsa tagara 2 days. Ndakaona mukomana uyu anonzi Leonard nemukadzi wake nemwana wangu namai vake iye Leonard vanove vamwene vemukadzi wake vauya kumba kwangu. Zvikanzi tauya kuti imi muzondiudza umbo hwekudanana kwaMadhuve nemukwasha wenyu. Ndakamubvunza ndikati sei wadaro? Zvikanzi nokuti imi makabvunzani mai Nigel. Ndikati Leonard uri hanzvadzi yangu. Chakandibvunzisa mai Nigel inyaya yekuti nhau idzi dziri kuramba dzichitenderera. Ivo semunhu mukuru ndaida kunzwa kuti zvakuriwo kwanga kuna Madhuve, iwo uchinzi ndoko wakabata Madhuve. Munoti Madhuve ndoupa? Iye maitakudzwa. Ava imanjenjenje. Saka chii chiri Ganda revasikana. chakadaro. Iye akatoti kana neni wakoma nhau iyoyo ndakaiudziwa. Asi ndakatombomutsura maitakudzwa. Iye murume akatomboya pano akanditi nditsurei nhau yaMaki namaitakudzwa kaviri. Handiti. Asi musi wacho ndichibvunza hanzvadzi yangu kuti iwe hauna here vanhu wakamboudza kuti vakutsurira, akandirambira zvikandisisa hapana zvakadaro ende maitakudzwa naMaki hapana nhau yakadaro. Imi ndimi mukatondiudza umbowo Madhuve abve aenda nhasi. Ndikati kwete kudaro. Iwewe une vanhu wakaudza kuti vakutsurire. Saka iwe kana zvisiri uchizwa kuti mukadzi wako paugere bhozi akati paanofamba ndendi naye. Kana musi wacho uri kutaura iwoyo pesa handisiyani naye. Shoko randakakwanisa kutaura nderandakati kune munhu mumwe chete Mwari wokudenga uchaita kuti Leonard nhau yemukadzi wako kana ichibuda ichabuda pachena. Iwe mwanangu ndikuda kuti uwirane namaitakudzwa. Ndinoda kuti pasawana chimwe chinhu. Asi munhu wani achabudisa nhau iyoyo munhu mumwe chete Mwari wokudenga. Takabva tapedza takadaro. Saka ndakazomubvunzawo musi uno nhau yabuda ndikati ko chii nhai baba takudzwa. Haana kundipinda. Zvakanaka yamai. My worship, ndikudawo anonzi Ken kana ari pano. Keni. Ken Kenny.
Kini kuti atitsanangurire ndiye akabatanidza ava nevava vakazomusangana. Ndiye akatuma nina uyu wakadi zvako nai Keni. Vasimbere changami. Yes, yo apa waunokama naye ndiupa. Ndikuno. Okay, unozivewo panyaya yakazoitika itambudzwa zita rako chitauronzo wakabatanidza vanhu vaviri avo. Nyaya iyi kuiziya kwandata ndotsanangura mukoma wangu zvaitika. Zvokuti kuti ndizive kuti avira kubatana kuti ndivabatanidzeni nasingazvikwanisa nasingazvizivi. Asi zuva rachiropa wakati uyu uri kudiwa neuyu. Hai, zvakaitika musi wandakasvika pamba pemukomana uyu, mukomana ndawira naye singaite. Ndasvika padheni pake ndakaona achitoti ndikubva chitendiwa. Madzimai akanga ari kumombe. Mana muti wana shamwari muchemberi wangu ari kurwara. Unokwanisa kundibasa une duty bike yako nomanya kuchipatara. Kandi duty bike rangu ndakafa chimabreak. Kuti naro rakadaro nogona kukunetsa. Ndakati wo, mvandisanangu rakati kune mukomana rokugadzira rakasere. Anonzi Silas Matuva ari kumusakara. Ndakati asine ndoona sei wandogadzirisa. Zvakanga chitoda 2 ndakati 2 ndinayo. Mandati takamuzama tombogadzadza tese matatundikana. Uyu mukomana mbati ainda kumirira madzimai angu asata kubva kumombe. Shuwa sandara se ndamaona kubva kuseni kwese. Mandatora bike rake mbandi pa bike mukomana mandase mandabaya. Handizoziya kuzotera kwazoti akazotera zvake kumusakaneni. Handizoziya kuti mu road makasangana umo. Wanga waita ma communication apo. Wanga wakateerera here nyaya yachitaura? Ndakaiteerera. Wanzwisa here uye achitaura kuti iwewo ndiwe wakatumwa naamai avo? Izvo ndazvinzwisisa. Vakakutuma here amai? Havana mbondituma amai. Havana kukutuma. Ko uyu paabva kusindi kunosangana naamai ava, wakasangana naye here iwe akakuudza kuti ndaakurwadziwa ndarara naamai guru wako? Mukomana paakasvika kugrowth point ndakanditsanangura akanditi hainini asikunzwa zvakanaka maybe chando chandirova nchibva kutara nebike sezvo ndamukira. Saka ina pana panchamira kana mukomana asati azogadzira bike iri handizozviona next time. Kuona mbatakura bike yake mbadzi. Haana kukuudza kuti arara naamai? Haana chakanditsanangura. Ndikuda kuti ubvunze mubvunzo ari kukurambira zvautaura. Alright, pamusoro changamira. Ndifunga Keni wakayakumba. Nishuku rinotiwo ndaudza namaita akudza kuti vada kukuona kumariko kana kuti kubhaundi kwakambadzo. Iwe ndo waidriver bike rangu tikasvika pabhaundi wakati vanogona vari umu ndakati darikira hapana munhu ari pasi tikasangana mai pariko tichiburuka pabike iwo chinditi ndokumirira pamusoro apo uchizopa bike uchiinda naro ndakazotera iwo ndokumubvunza ndakazotera iwewo usisipo waenda kumusakaneni ndikasvika kumusakani ndakakuudza shuwa kuti shamwari shuwa inini wandisiya bike pana maiguru wako but ndirikunzwa kuti ndikuita se ndokurwadziwa mudumu rangu akusi kuti pane chinga ndadya zvakurwadziwa ndakamutsanangura murume uyu mubvunzo here wauri kubvunza iwoyo? ndakamutsanangura iwewo mubvunze mubvunzo uyu apindure. Okay, naona kuya kumbero chintara kuti ndakatumwa nameta kuti Akumba nakuya ndatumwa namaita kuzo. Ndakaya nenyeye kudaona na mchembere. Hai, alright. Usati watanya nyaya mchembere, wakatanga watanya nyaya mchembere unoda unawapedza nebike kandizvo. Wapedza tora nyaya iyoyo. Aunozotara here kuti watumiwa namaita kuzo kuti vada kukuona mariko. Handina. Pamusoro Chimira, maita kudzwa makatuma here Keni kuti anoshedza uyu? Inini handambovatuma but kuti uyu azvozvizivi. Ukoda homkwete? Handina. Bamukuru ndwanga ne communication naye ndakatomufonera. Bamukuru wapi? Hanzvadzi yamai Kaspa vasimuka vachitaura apa. Bamukuru vangu ne. Alright, imi chigara kupasa Keni tikatopedza nguva. Nengi pane zvataurwa nemudzimai uyoyo wa Maki. Ngatinyararei. Pane mashoko andanzwa ataura nemukadzi wa Maki kuti hembe yamukazopfeka kuti hanzu yemukati yamukazopfeka ndiyo yakazobatsira kuti uyu anaye. Zvakatika ndezvekuti inini pandakabva for 5 days kunosangana nemukomana ndakangosvika ndakabvisa ndofunga pendi ndakawacha ndibva ndangozvisa paimunhu ndibva ndangoti batanzi zisinika jira kanga ndandibva ndangozvisa mudhuro ndibva ndangosiya zvakadaro wacho. Kajira kuti makakawacha? Kajira nasina ndangozvita ndibva ndangozvisa mudhuro. Jira manga musina? Sei makaya sina kuri wacha? Iye ngoti kwangu kwadoka. For 5 days? Hazi 5 days hakunyepa.
ndikabvunzira kunyepa ndokuti izvo zvakati tarara naye nhasi kumanheru mangwana acho ndopavakauya ndopaakanwa eh ko pandikataura kuno ushu uyo anoziva Leonard akatora futi hanzi yenyu yemukati iyoyo akaita zvaakaita manga matowa chakati kanga kakereke chitu sekuru vakati inoshanda here kana yambo wacho zikureva kuti uyo ada kutinyepera inini ndobhoita kunge ndakutaurawo panyaya iyi vanogona kunge vanhu vavesa kutenderera kunzenga inini pakupirwa kwandikaitiwa zvakanzi zvose zvavanenge vaita hapana chava chatombofungidzira kuti ichi ndichingavabatise kana chingadi saka vana zvavakatombofungidzira kuti kajira kaikangade kuwachwa ungatori mushonga watoita kuti vakangana inini ndichisvika sekuudza kwandikaitwa kuti uchisvika vanhu zvavanenge vaitawo chatora jira ranenge ukashandisa wokubatsirana nemishonga yako yandakaita yandikakutaura wangosvika uchingotora jira ndobva riricheta uchiziva kuti pamwe zvikaita ndakatosvika ndichitomubvunza bhozi ndaitoziva kuti havatofi vakatorishandisa pfungwa idzo dzadzitouye pavari ndibva ndatosvika ndichikuti ndipowo jira ramukashandisa iye haana kukakama akatonoritsvaka penda haana kuzokupa zvependa nauriwa asi sekutora kwawakaita mushonga uyu zvakanaka kuti waidzivirirako auone here kuti iwewe ndiwo marombero anoita vanhu vakawanda ini ndandatosaina kuti kana ndikaromba zvangu nenzira yazvina mhosva bhozi mhuri yangu ndaiti pese pese ndaichema musodzi nekuda kwokuti ini ndakakura ndisina amai ndichitambura ndichirera ndakasiyirwa munin'ina wangu inokupedzisera akasiyiwa iye mukomana mumwe nataura akasiyiwa ane 8 years tanga triple 3 mumwe wacho aritorubhinga kubva ipapo svikana nhasi asati atodzoka kuno ninyaya yesituation dzaiitika saka baba vakazotorawo mumwe mudzimai saka mudzimai mungoziva kuti baba vakatora mumwe mudzimai amurarame mese saka ndo inini yandakada kufunga kuti saka vana vangu futi vorarama here vasina amai ivo amai vasina kufa inini zviri nani ndakazviitira kuti amai vakafa ko apa vasina kufa nenyaya yekuti mukomana ndaitsura vabereki vake vachitosimbisawo kuti mukomana uyu dai anga asina chi mukadzi uyu dai anga asina chi murume ingadai aita chi murora wedu saka zvichireva kuti zvaitosimbisiwa nevakuru todzoka wandinoti mukoma wangu wakarora sisi vake uyu anova iye bhuti uye hanzvadzi yangu yanga achitaura ndiye aitoenda kumuzukuru wake achitomuti iwo chienda vamunini ndinavo kuno chienda kumba kwavo ndo matambiro aitwa nyaya yaitambirwa paukama hwedu tega tega saka ini vanhu vaidzoka vonditi ndiri kuziva kudanana kwomukomana une mudzimai wangu but ini hana chandaiziva vaiziva ihama dzangu asi inini ndanga ndiri mukati mokuzvitsvaga saka ndakazoona kuti matsvagiro zviri nandivhime nepfuti pane kuvhima nemi sezvo iwewe sezvo wakapiwa bhaiki wakabatiswa bhaiki wewe matarisiro ako bhaiki riri kuenderana here ne800 yawaita inini ndichiona bhaiki harienderane ne800 yandaida nekuda kwokuti matengesera kunoita mabhaiki muno takutongotengesa sechipi price chinhu chakashanda hamuna ari kumbotenga nemari kusvika ipasi uyezve izvozvi ndinogona kuchiona ndinaro ndakarichengeta inini 800 ndine vana vadoenda chikoro ndikutotadzira kuti ndivaendese chikoro ndenge ndakarichengeta mumba ritoshaya kana bhaya saka ndikawana 800 yangu ndakutomhanya kukafa nhamo dzangu semunhu akashandisa mari yake ndisina zvandanga ndaiitisa neumwe muto uruda kuzama kutaura kuti unogona kumupa bhaiki rake utengesa kupa mari handomba unokwanisa here kuti utengese bhaiki umupe 800 iwe ndati unokwanisa here kutengesa bhaiki umupe 800 yake uyu zvasekuru is another issue iwewe zvasekuru zvauri kutaura ka panapa hatinyanyozviteera stereki bhozi arikuda kuzogadzirwa injini ndiwo kuti ufadze mukadzi wako panapa tiri kutaura zveuye ari present zvasekuru unozovateera ndiwo ndikatodzoka mukomana uyu nyaya yekuti hatizive kuti iye ani pamwe ane hama dzekumusimbisawo pakuti akanenge kaundururani panyaya dzake ndichimutarisa ini mukomana uyu inyaya yekuti mhosva dzinenge dziripo dzakafanana neidzi dzichisvika munzeve mangu ndakangofunga kuti zvino handipedze dambudziko rondegani uyezve mwoyowo ndandinawo uyezve ndoti zvikwanisa but ndakazongoti orit mhuri ndoisira nhamo rega ndisiyane nazvo saka mukomana ndiri kuzoona kusvikana nhasi ane kamwe kapfungwa kekuramba achiita kunge ane nyundo anoramba achitundumara haazvidzore pakutaura kwake izvezvi ndaigona kutomubatsira
zvokuti ndaimusunungura mukomana ndisina basa nekuenda kuna sekuru ndichingobvunza pafoni sekuru ndoita sei muzukuru wangu muregererei ndomusunungura mukomana pasina dambudziko yangu pasina chaaindipa ndaimusunungura yanga iri nyaya yekumuudza kuti zvawaita imhosva but hazvidiwe mukurarama but mukomana vakasuka pakuratidza kuti vanhu vane ruzivo nanoti kuuya kwandaita padare panapa ini ndini ndaifanira kuyazomhangara nyaya yangu asi ndini ndayazomhangarirwa ndini munhu akaitirwa mhosva. pane mai vemukomana uyu waMaki vangada kutaura mai Chikova vari kuti anyoresa ndimai Chikova. Muri kufara here nezviri kuitika izvi? Saka tiri kuti mwana akagona here mwana wenyu wamukabereka? Akatadza. Saka kana munhu atadza tinogadzirisa sei dambudziko? Ndesaka tauya kuno takapotera kuno nokuti uyu asi ndiye akapotera isusu ndisi takapotera nokurwadziwa nokuti ari kurwadziwa kutsvaka upenyu hwani. Makamutsanangurira here kuti hatisina kukusungisa kupotera? Iye takamuudza akataura kuti handina sabhuku pamberi pangu handina mambo pamberi pangu nokuti ine mukadzi wangu ndinaye mautopa kuti ndife nemunhu pamberi pangu. Apa hatingati mukumutsvagira here futi nyaya yavo nokuti aripo pamberi pangu yanga asina mambo angadai asi panapa handiti? Saka iyoyo regai tikanzure noti changamira nokuti uyu akatadza handiti iye kutaura kuti uyu ari kuita undururani saka nyaya iripo iye motobheki ndaaramba akabata uyu mushini wake ndaurapo usingashandi ndafe. amai vacho ndozvamamuda kutaura here? Amai vacho ndozvamamuda kutaura here zvotaura mwana wenyu? Uyu ataura iye hanzvadzi yeuyu handiti? Saka ndimi amai vakabereka. Ura unorwadza ka? Pamusoro changamira pamusoro yevanhu vese muri pano inini zvavo ndavandiregerero pakundipinzawo panyaya dzavo ndofunga murume uyu akauya zveshuwa akanditi mwana wenyu ndomafambiro ari kuita chi nomukadzi wangu ndofunga ndakati iwo kwambwa wabata here zvakanditembere pane zvandiri kuona zveshuwa ndakaedza kutseketudza ndakataura naye ndakati asoita zvakanaka kuya kwaita kuti kwandiri ndofunga mwana wangu ndakamudedza ndakataura naye ndikamutsura inini mwana ndigare naye anogara kwaanogara munhu mukuru hapana pancharamba ndifamba naye kana kuti ndione takuita nezvei munhu anenge ari kumba kwake saka inini kunyarira kwakaita nyaya ndekuti vanhu vakaita sei vakasiyana inini hapana zvandaiziva saka pandikazonzwa izvi zvaitika ndopanakangoti nanhasi zvanga zvichiri kuitika saka inini ndinoti ati kana achiramba akaoma mwoyo wake kuti nezvaari kutaura kuti mukomana akuzvitunumadza ari kuzviita nyundwa iye ane zvakawanda zvari kufamba achitaura zvandikanzvawo inini kuti ine anhu moronoro kusvika afa handiti saka ine andikumbirawo kuti pabhaiki racho raakapiwa hazvina mhosva isu atamise mari maka akafa kudhara iye bhaiki ngaatore maki ofa tokushira inini ndo zvandokwanisa kuti ndingataurawo chete ndatenda akuda musaga pamusoro ndakusuka hangu ndauya kubasa kuzotora nhau but maona ato panyaya ikaika hama dzamake handithingi munotoni dambudziko hombe chaiyo chaiyo ndaito kuudza munotoni dambudziko hombe chairo chairo bcause uyu ikauyo akatadzirwa haarege kupfa pachitaura anototaura haregezi ndaifunga panapa muchataura kuti mambo tikumbira urege tikumbire kuti mukomao zvandifunza muchitaura ini pazvamutaura zvinhu tutaitotarisa kwamuri but ei zvakatoma ndauda kuisa mutongo wangu pa ndoda kuti Maki ukumbiro regerero kune mumwe wako pane zvawakaita tibva taisa mutongo wedu.
Ndakuregerera kare ndikuzvinzwa. Zvakanaka. Mukadzi, kumbira regero kumurume wako. Ukumbira regero kushamwari yako iyo. Unokumbira regero wakagara madhuwe manjenje. Andara vasikana. All right. My worship. That is a takatarisa panapa mukadzi akaita ignorance dzaakaita because at first murume wake akatomuudza akatofonera wacho anogadzira akamuudza zvichirevera kuti iye pache zvake aitoziva kuti murume wake ari paprocess yekuda kumugadzira but iye akaita negligence yekuda unokanganisa umwe munhu life. So I'm request for your judgment, my worship. This woman should pay again that woman. Zvakanaka. Vabereki vako vari kupi madhuwe? Vese. Hapana aripo. Kana sekuru varipo. Tsano. Tembo. Padhuze tembo. Kwasekuru ari kupi? Amusabvise bvudzi tembo nguva yekumira apa. Kana kuchipa judgment. Mai nasekuru. Vari kupa sekuru. Mainzo akayemukwasha iyi akaita kuti akaita zvokumwa anetsekana nehama yenyu. Saka uyu akasiya uyu waakamwira manje. Uyu anoparadza kabidza yese iri kurova pasi. Saka munoti kudiwo akumbira regerero hanzvadzi yenyu kumukwasha wenyu. Mune mashoko here ekutsura hanzvadzi yenyu izvozvizvi. Musandaisa hangu judgment dzangu. Nouyo shamwari yake yatamba bhora. Pamusoro wechangamira ndachikukumbira kuti zvavakaita ngavasiye karege kuramba vachizviita. Kuya akamwa ndomurutsisa sei? Ipapo kwakutonetsa bhozi ndanza shiona inge achitaura pakuti ko izvezvi wakadwa nebhaiki kana kuti wakadwa nemota usina kurononora zvinofamba sei. Saka ipapo pari kunetsa kuti zvichafamba sei. Bhozi tondinetsa. Anga apedza kuroora here? Haana tombobvira aroora. Kana sendi? Itsvagirei kuno mari yacho hanzi nenanda usati wanyatsogadzirisa zvechivanhu chedu. Ipapo ndingapati pindurei. Kuroora hakuperi. Asi ndichida kudzoka ndopatarisa. Vanga vanana baba. Ana baba ndo vaitora mari idzodzo. Ana tezvara vanga vachiri vadiki. Saka izvezvi ana tezvara vanenge vachita kuna kuroora vakuti takudawo mari dzedu. Asi sofa ana baba vakaroora vakatofara vakatotora mari vakatotenga imwe midziyo yaitofa. Pane mabhuku here? Pane painyorwa? Paripo. Yonapo? Pana kuna sadombo wako? Sadombo wangu. Yone makore mangani ekubereka? Ndine 35. Kweyo Tsano mune makore mangani ekubereka? ndi 33, 35. Kweyo une makore mangani ekubereka? 33. Twins. Matwins. Oh. Kosekuru. Muri kuti kudiwa nemashoko amuda kupa vazukuru. Andinoda kupa vazukuru ndezite kuti chibhenyu Tsano. Kudzokera zvesekuru atawo. Zvakaitika izvi. Ngavisadzokeredzeke. Asi inini ndiri kuradzwa pakuti right. Asi mukuru wangu.
yaifenzera gadheni rake asi nhasi akanzi azororo mwari anoita zvaanoda akanzi afa uye achasara ari pari uyo anoti handife ndisana kugadzirisa nyaya iyi anoziva ndemari anoziva ndemari ndifunga ndo pane nyaya yakanyanya zvaakaita handizviti zvakanaka zvakashata asi zviripo pari zvinhu zvaakaita asi zvakaitwa nemuzukuru wenyu zvakanaka zvakashata ndozvati kuti zvakashata hanzi zvawakaita zvakashata madhuwe but zvakaitwa futi nemurume wako hanzi zvakashatawo manje saka toita sewe aifenza hanzi aifenza gadheni rake koda wanga usina kubuda usina kupoya aizviita iro imimi akamboyerwa kwamuri akataurawo kuti ndozvikuita muzukuru wenyu sana siku makambotsura here muzukuru wenyu chii chakaita kuti agutsika kuti matsura muzukuru wenyu nokuti zvikuratidza kuti paakazosvika ihasha akaona kuti hapana kana munhu ari kumunzwa nguva inenge yareba yekuti nhasi watsura kana kuti waudza sekuru nhasi wotaura kumudzimai wako anditi womutsura mangwana anoona zvinhu zvaakati sekuru tsura izvi kuitika zvakare anotsvaga futi mumwe munhu anokwanisa futi kutsura zvichienda zvakadaro zvakanaka saka madzimai toita kuti pin code iuye here machundi kokunana kokunana baba toita kuti pin code iuye here zvakanaka zvokuratidza ana baba pin code iyi havasi kuidai nokuti vane misikanzwa yavari kuita yakafana nepi zvanzi mvura yemuchemba imwiwe makambozvinzwana baba ukachera mvura yemuchemba waita sei waparara ehe ndoi yerukawe iri kune imwe nyika inonzi kubhinga ukohu ndiko yakatorwa kuya kunoku zvino mufano waremera vanhu machundu kana paita munhu ada kuya kwauri musvitse kuna mambo kuti vada kusungisa right taakuda kuchipa judgment yedu garei impossible sati mataura changamire nongodawo kuti ndimbosiyawo mubvunzo panoona tezvara vataura zvavo nyaya yavo madzimai ndanzwa shuwa achitaura kuti achanga achida kugara nini inini ndangasati ndane mhinduro yechinyatsoziva kuti ndichagara tese here kana kuti asi ndazogara navo ndovasunungura munhu anenge agara achiita basa rake saka ndikamusunungura adzokerere here futi kuti ndozonovaudza ndichiti chiyana tezvara kuti nyaya yakafanana neiyi yatanga futi mweya kuna mambo mweya kuna mambo saka ini ndanga ndaona kunge zviri nani ndobvomusiya akadaro kusvika ndaona kuti ari kuda imba yake asi paanenge atiti hachada imba yake ndodzoka futi kuna changamire changamire vati havachada imba yavo ndovasunungura voina amene nomonditi chii handida kuti ndiise mashoko mumuromo mako mwanangu nokuti uri panguva yekurwadziwa ndichakupa counseling ndichakubetsera pasiri pachaunga nepamhepo idzi asi chiitiko chakaitika hatichitendere kuti chirambe chichiitika nokuti varume vari kuita mbiri yekutora vakadzi vevanhu ukachengetedza mukadzi wako ukamupfekedza anochiviwa nevamwe nemiwo vakadzi vacho futi muri kupfekawo mamini muchipfekera varume vevamwe saka zvinenge zviri kusangana pese
Takuda kuti isusu muchiumba dzimba dzenyu. Mai chief tokumbira kuti muzoita maprogram nemadzimai amai chimboita. Imi marume tichaona nguva yekuti ndichagara nemi pasi. Kuti chiri kumbonetsa chii mudzimba umu, muri kupera mutezo nei muri vana vadiki. Ifodya here chii, kurima here kuita sei. Toda kuti zvibude pachena. Saka newewo Maki, ichi ngachive chidzidzo kwauri kuti mukadzi wemunhu haabatwe. Usafe wakazvita zvekare, Mwari vakakutendera kuti urarame. Sekukumbira wandiri kuita murume wekuti uraramiswe iwewe. Newewo Leonard, iya wakatamba yekutonga wega iyi. Wongo wasvika pa-attempted murder. Yongo waita iyi. Kashoma kuti munhu adzoke kune vanhu atanga kubepura zvaaita izvi. No ndichinzwa story yacho iyoyi. Ndakatozonzwa kuti iyeyu ndiye akataka kutoenda pamberi wamuonora akutaka kumhanya achitiza chisimbi chawangu wakabata. Vanhu vakashamisika kuti apora, ndoenzi kupora. Wagumbuka wabwekana noti yanga ada kudhimanda chii. Iwewe Maki, mira noupenyu hwako nomukadzi wako, wongu nehama. Izvi zvokuti unoudzwa mashoko nevanhu akakwara ndiwe. Munhu kana achitaura mashoko ekuti zvirirani ufe zvako, iye ari kutaura ari mupenyu achiramba ari mupenyu, asi tamboitwa izvo zvino murume wake kana nomukadzi wake. Upenyu hautengwe Maki. Wazinzwa? Kukumbira regerero kwawaita kune uyu kwandinakira kuti ive nemare ndanokuregerera. 1. Ucharipira zvaucharipira panapa. Zvinorwadza zvandichakupa ndo kutanga kupiwa rukawo zvakadai nemamai mucharipa pano. Ndoda kuti iwewe kana wamuripirawo zvatoda kuti muripire, achafonera sekuru vake. Ndaida kuvashedza kuti vauye kuno, zvinokure kwavari kubhinga. Sekuru vachamuudza kuti unyatsonaya, wanaya chirega kudzokorora. Pachirungu vanoti it's not a mistake to make a mistake, but it's a mistake to repeat a mistake. Hanowazunzviza. Ngachive chidzidzo kunana baba vese vanota gumbo panze gumbo mumba. Kwamuri vese. Kana waenda kugirlfriend, ziva kuti girlfriend haina murume. Kwete kuna mukadzi womunhu. Mukadzi womunhu haabatwe. Nokuda kwaizvozvo, madzimai, tichatanga newe mukadzi. Kurara nemurume wemunhu, iwe mudzimai, unofanira kuripira mudzimai biyako mombe. Iwo mwanakomana Leonard, usanyanyoda kutanga kupedza nyaya dzako wega. Mhosva wainayo kuti wakakasira kutonga mambo aripo. Nokuda kuti wairwadziwa, handaifanira kukuti wewe ndiratidzewo mapepa ekutonga uinawo. Ndikuziva kuti kurwadziwa kwawakaita. Kana warwadziwa, uya nenyaya yako pamberi pamambo. Mashoko awaitaura kuti hauna sabhuku, hauna mambo pamberi pako, mashoko ekurwadziwa. 1, 2. Waiona sekunge vanhu ava uchadzvanyirirwa nokuti ndiwe wanga usina hama iripo. Ukati vanhu ava vanogona kunge vanokama namambo. Mambo anotonga hama dzake. Iyo zvizivei. Ndosaka nyika inzi chundu. Handigona unotonga vanhu kwamujinga. Kuti havagare kupi? Kwachundu. Kana munhu apara mhosva, anotongwa mwanangu, wazinzwa? Ehe. Saka nokuda kwokuti wewe
uri kurwadziwa wakatonga wega, haifanira kuripisa mombe, asi ndichakuripisa mbudzi 2 kuti vanhu vazive kuti nyaya hautonge wega, nyaya unoendesa kwadzinofanira kunge dzichienda wobatsirwa papa judgment. Takuenda kwauri iwe Maki nekuda kwemusikanzwa wawakaita uyu, izvo zvasekuru unozotangidza wega, handipo pana sekuru. Ndiri pakutadzira mumwe wako kwawakaita. Gore rega rega rine mombe, zvichireva kuti unofanira kubvisa mombe 4 dzaunoripira kune mumwe wako. Mazuva ose ndochitonga mombe imwe chete, mombe 2. Zvino pano ndaakutonga mombe ngani? 4. Wonotsvaga mombe idzi nokukasira. Bhaiki rako uchadzorerwa, unoda kutengesa unotengesa wegani. Nokuti akaramba ainaro uchati akanditorera mudziyo wangu. Isusu kana tazosvika koraramba kutengwa ndora tichazotanga kutora roya kupi? Kurikavari. Saka handichada kuzonzwa zvekare nyaya dzakadai dzichiitika mudunhu redu remachundu. Tavhara nhasi nyaya yemujolo nevakadzi vevanhu kana kuti ichigororo. Kana uchienda kuchechi enda munhu unamate Mwari. Ngatityewo Mwari. Remekedza mukadzi womumwe wako zvitiitire zvakanaka. Varume idai vakadzi venyu zvakanyanya. Varipo varume vanogona kubetserai kuti mukwanise kusimbisa muviri yenyu, vanoziva mishonga yechivanhu. Tiri kuenda paAfrica Day manje. Taiva kuita exhibition yemishonga yakadaro iyoyo. Hachada kunzwa zvikare zvakadaro zvichiita sei? Zvichiitika. Ungoda kutaura? Ndine kamubvunzo kandasongoda kubvunza kuti ndingakwanisa kusiyirawo vamwe vangu vachizinzvawo. Ini ndikunetseka pakuti ndakatonga ndega, nishuwa handisi kuzviramba ndakatonga ndega. Asi ko kana ndisina exhibit kana chandabata ndokwanisa kusvika sei kwachief kuti ndinge ndichitsanangura nyaya yangu kuti nyaya yekuti netsa inyaya yakati. Because handina mawiro andoita nayo kunoko kwachangamira. Saka kutouya kudai sokuratidza kuti ndanga ndani exhibit yekuti mukomana akauya ega ane akati. Alright. Ndinotenda nezvawaita nekutaura kwawaita. Asi hauziwe wega wandatanga kutongera nyaya dzevakadzi. Inonzi benefit of doubt zvaibuda padare panapa. Nokuda kwokuti wakaita hasha. Hauziwe kutanga kutongerwa nyaya dzakadai. Ivo mukati umu vachirimo vari kutora vakadzi vevanhu. Vari kushaya vachiti anoripota. Pasina rukawo kana manzwa varume matorwa vakadzi vei nevamwe varume vamina vapa. Uyai nenyaya dzenyu kupi? Kwamambo tikuenzanisirei. Vamwe vanoti noti mambo anozotora mombe. Anozotorerei mombe. Kwewo watadzirei munyika yangu. Kana wagadamisa mudzimai womunhu munyika mangu pavhu rangu, zvarasikira pavhu rangu rachimono, ndine kodzero yekukutonga. Ndokusaka ndakuti takunzwira tsitsi kuti handichada kukuripisa mombe nokuti wakatonga wega, ndichakuripisa mbudzi 2 kuti vamwe vazive, nokuti vamwe vari kuvhara nyaya idzi. Iwe watoita hero nokuti wauya nenyaya yako kwandiri, yazivikanwa mambo. Ndikatuma munhu paground akanokubetsera panyaya yenyu akakuyananisai. Asi mangwana kuti uzonge uchitarisa neshamwari yako mudzokere kubhora kunotamba Messi. Kubhora. Ndamuregerera but handisisina chokwadi. Zvakanaka. Saka nokuda kwaizvozvo tinokutendai. Musati masungura musati mapedza kudai. Mukomana uyu
mukomana ndati akuchida kusunungurwa kaka chindimute chimupedze saka ini ndomupedzera here ndisina chandati mari yangu iya ndakaendesa kuisina tiri kutuma mupurisa wedu nejimbidzo ari kuuya kumba kwavo pogadziriswa dare remombe ora ndopandomubatsira saka inguva duku tikadai takakubakwambatsira kare akapera ndoti apedze tipedze dare iroro ipart b. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.